Masquerade saying Zimbabwe, welcome to our channel Zimconfessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi mre Zimbabwe, takuigirai nyayabuditswa na myzimbabwe.com. Yabuda chitaura iyo ichiti President Emmerson Mnangagwa's government iri kuenda ichinorepossessa land iyo yaibelonga to the First Lady Grace Mugabe nemwana wake Bona Mugabe pamwechete nevamwe relatives avo mure Zimbabwe in a move iri kunzi iri believed to be a targeted assault yaka-orchestratedwa na President Emmerson Mnangagwa. My sources are close to the former First family are kuclaima kuti the land seizures are part of the calculated campaign yeku-undermine and yeku-diminish the influence of Grace Mugabe within the Zimbabwean political circle. These whispers of a calculated onslaught against Grace Mugabe, they are growing louder in Zimbabwe, according to the Standard. Yaga reporter land yaibelonga to Grace Mugabe and their daughter, bona pamwechete nevamwe relatives avo iri kurepossesswa one by one the government of Zimbabwe, Zimbabwe. So this land grab yakaona former First Lady Robert Grace Mugabe achiluza the Mazoe citrus farm to an orphanage. Zakare the Amai Mugabe school it was being handed over to Home Affairs Minister Kazembe. So panama rumors ekuti Kazembe and my grand plans neland yoyo shinzi aruda kuisa a big mall in place of a once thriving farm in Zimbabwe. So the land grab iriku extend beyond Grace Mugabe's holdings. Bona mwana wa Grace Mugabe arunza akaluza zvakare ye farm iriku Mashonaland Central irunza yakapiwa the former late yakapiwa the widow of the Zanla commander Josiah Magamba Tongogara uyanonzi Angeline. So zirunzi mukadzi waTongogara arushanda nevana ve a white former farmer uyanonzi Lance Kennedy to utilize this land zvakarevilwa a ministry of lands official chitaura iyi achiti she took center point pivots that were bought by Bona Mugabe. So the Mugabe family iri kunzi haisi yega yakatargetwa mune Zimbabwe. Zviri kunzi Grace's niece uyanonzi Florence Zinyemba nemurume wake uyanonzi Flavian avo vakaseva as matron of honor wedding ya Grace na Robert Mugabe muna 1996 vari kunzi vakaevictwa zvakare from their farmhouse iyo iri kuprotea farm to make way for Auxilia Mnangagwa's Angel of Hope Foundation. Zvakare Mnangagwa's daughter uyanonzi Tariro ari kunzi ari kubenefitawo zvakare from this land grab. Ari kunzi akareceive a portion of Kevin Mugabe's oddly earned farm. She had been offered that piece of land for many years ago. An official in the lands ministry, Robert Joao, another nephew wa Mugabe, arunzi akatorwa zvakare land yake akaluza subdivision 4 of Cookington Farm to Sports Minister Kirsty Coventry. Mushure mekunge akaluza nyaya iyi ku High Court mune Zimbabwe zvokunzi akatopiswa pafamu irori rakuonwa na Kirsty Coventry. So land seizures arunzi they are becoming recurring mushure mekunge Mnangagwa akawanikwa achiwana power and zviri kunzi he's consolidating his power. Maloyalist ake zvokunzi they are reaping my rewards for their allegiance kwa ari mure Zimbabwe. The Mugabe family iri kuona these actions as a continuation of hostilities akatanga muna 2017 during the time yecoup yakabuditsa Robert Mugabe mupower. Grace Mugabe yakabuda achioposa Mnangagwa's presidential ambition ari kunzi
asikufara nezviri kuitika muri Zimbabwe. A family member yakabuda irunzi, a family member within the Mugabe family irunzi yakabuda ichiri the targeted seizures of land belonging to the late long-time ruler's relatives showed there were still hostilities between Mnangagwa and the former first lady. As Twitter, the government haina chayati ya comment on the story. Nick Mangwana, the government spokesperson, refused to comment on this issue. I cannot comment on that. I'm not aware. Those rules are Nick Mangwana choose the standard, and I would refer you to the Minister of State for National and Central. But if you're going to ask me on a policy issue, I would say if it was land invasion, they should call the police. Lands Minister Anxious Masuka pavaka batwa vachibvunzwa pamusoro penyaya iyi havana kunge vawanikwa muri Zimbabwe. Kutaura kwatiri kuita this land grab irunzi yava kudzosa zvakare ma-concerns yakaraiswa about the future of Zimbabwe agricultural sector. From 2019, Mnangagwa vakadeclare an audit yakarivela kuti Grace Mugabe anga ane 16 ma-farms muri Zimbabwe, and arikunzi akapiwa warning kakati one day muri Zimbabwe chinzi President Emmerson Mnangagwa vakashaya policy yekuti one farm one family muri Zimbabwe. Yatingaziva kuti munoona sei muri Zimbabwe kutaura kwatiri kuita ma-actions akaitwa negovernment ichitora ma-white farmers ma-whites avo nema-consequences. Zvokunzi about 4,000 ma-white farmers akadzingwa akatora ma-farms avo muZimbabwe. Government ikasara nechikwereti chemari inokwanisa kuita 3.5 billion kuma-former farmers yaya aida compensation yedevelopment yavakaita muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Makasiki kutanga zvinhu zvakadai zvichiitika ndinofunga takamboona zvakare Grace Mugabe achimhanya apaida evictwa pafamu rake muri Zimbabwe iro riri kumazowe. President Emmerson Mnangagwa vakatumira vanhu kuti vanoevicta Grace Mugabe pafamu rake rari kumazowe. So now zviri kunzi havasi kumira vari kustripa ma-assets avo. Ndofunga takaona zvakare Bona Mugabe during time divorce yake pakabuditswa kuti iye nasimba chikore vangona about 21 farms. So the president is saying kuti one family one farm muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi. Is it a good thing chirikuitwa naPresident Emmerson Mnangagwa kana kuti kutaura kwatiri kuita nofunga taiona Grace Mugabe achifamba nemwana wake Bona Mugabe achiatenda ma-events President Emmerson Mnangagwa pamwe chete na-Vice President Constantino Chiwenga. A lot of people vachitaura ivo vachiti she was trying to defend a vast wealth. Nofunga tikamuona pa-inauguration akauya, tikamuona zvakare pa-wedding yavaChiwenga she was present. Vanhu vakataura vachiti she wants to defend a vast wealth kuti isawanikwe ichitorwa muri Zimbabwe. Tingaziva zvichabuda here kana kuti kutaura kwatiri kuitawo President Emmerson Mnangagwa vari kudawo ma-artifacts aRobert Gabriel Mugabe kuti awanikwa achiiswa pamuseum. Tinazive kuti nechiitiko chiri kuitika ichi vachapiwa here kana kuti tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.